Ishe wakati nyaya ini wachitaurira mukomana wakati nyaya ini muripo inani unofanira kuti uripi saka uripo ini handikwanisi kuuripisa maunoda kwamama mota yake akabvuma kwaishe saka ishe akati nyaya yakuda ndokunopera mutombo mari wakazani anofanira kupisa mwana anopisa no makovos, no matrix. Luta anakuwa ndicho. Maana sana. Ukazalisha. Urubam. Ijuwe. Jauh isu jauh dah asal tahu tu dah anu bagai sebenarnya. Dari ijuwe ini. Lalu ada isu. Betul. Jadi asal jembat. Sekarang itu lagi. Rumor ngomong pasang kalau buat, abang kan cuma masuk. Ini sambil mana? Kamu tu masuk body. Bandang ramah, bandang zaman rumah dulu pun tidak ada. Bangsa kaya wasin rabu tu cini, semu yang muka semua itu, kalau namun dah dia mudi, ini mudi mau. Pelajar tu tidak ada itu.
pambopaona kuti ndinogara niponogara padhuze padhuze kana ndikadaidzira kuti mbavha mumba pangu unokwanisa kungotisvika nokuti mberi next door yangu azviiti. Saka munhu wakaramba achienderera obva ambonyarara okasasa chati giveni isu andakasangana netsaiko murume wangu anga abuda kuya kumapara kuona mai handisuzivawo zvinenge vari kuti asanga kuona naiti zikazi ndiye saka ndakatanga iye murume wangu andisira promizeri kuti ndisipo airtime ndikadamuifana kuti andina chinhu haina matext zikazi endokumbira kana chinyi kwabangu kubakisha tinoita zvokamba sokuti ndiziki kukamba tokandira sei ndaenda kokumbira pasi kubaki kwako vachinde kumbodini sendo airtime nabatadi kanza mai mwana ndachini namatext kumbatirwa ndiani ndiashton papati pamharaza ndavanguti bude ngeti ifoni wakundera ndeyani yako ashton ndera ndeyini ndiye ndakaita kudosina makambodana naye atina makadana naye atina mbodana ashton makadana naye ashton wakadana nemukadzi ndotinozvepana musi waThursday 4 December iyo mukadzi ndo wakati hai kai ndiye akatanga akatanga ndiani ashton ndiye akati pasenge kutanga kwacho kuti uzofone bhengi iwewe musi wa3 akafone akataura izvi ndiyani love is heat, you are sweet. When two lips meet, love is complete. Lots of kisses for you on this kiss day. Ashton. Yeah, that's right. Ashton. That's right. And it's even though what he had is already there. Mira, but the special was 18 dog was kiki. Ashton. And it's but the special of what my hearts were going 2, 4, 6, 8, 10, 4, 14, 16, 18, 20 to my heart. And it's dog was a 4 year and those we will know about $50. You know what $10. And it's do what phone. I got phone and Mira wakati phone kumadhora emamutori zvo echitini echifiti echitweni ndangari wakuzama kuti murume wangu asvike nokuti ndati wawanga uchiti uyu akati 50 yoti 20 yoti 10 yoti 5 anga ari mafigures eya eprize yemari prize echi mari yeyi yekuti aende kondatira mari kuri korara neni nenyaya yemari saka ndiyongo uchiti 50 ndakamuti iye akati 10 saka makotesheni emusarani saka ndovazoti tapedzana unoti 50 uyoti 10 apedza achitinobva achifona uvati iwe handiti iwo vadzorera ukati iwe achitinobvati kiki iwo vati kiki 100 vadzorera vati fona back now handiti achitinobvati hai iwo vati hai acho ndobva waya futi ndobva wanyora kuti morning my love how are you iwo ndobva wapindura kuti my love how are you ubvaisa malips matatu handiti acho ndobva kuti because wanga watsamwa bheki ndobvaisa malips 10 iwo ndobva wapindura kuti handina kungotsamwa ini acho ndobva kuti love you too sweetheart to love you honey ndobvaisa kamudhara kari kunanzva ndobva waforwarda message yakazi love you from 778985745 wakaforwardwa message yakazi love you too sweet heart to love ndakanganwa kuti morning date ashton zviri sei date ndiano ndiwe ndokubva yanzi love you too sweet heart to love
ndakangana kuti morning date acho zviri sei date kiki baby to sweet boy ndiwe ngako acho ndobva tifona ndobva isa mahati manyi tumadhara tukunyemwerera chii kambuya kasina bhurukwa zvese zvirimwa iyo ndobva kuti iye ndobva kuti okay baby iyo ndobva kuti okay kiki acho ndobva kuti uri sei baby uri sei kumba okay sweet waisa mahati anosvika ma50 iyo bva kuti hai iyo bva kuti hai waisa tuchugumuti kuti wa thumbs up 3 what okay uyu ndobva kuti please call me back iye acho iyo bva kuti hai uyu vaisa futi call me back vati kuti hai iyo bva kuti hai acho ndobva kuti bo here iyo kati here acho ndobva kuti morning fona my love for you is more and more in every way ndiacho iyo bva kuti fona uyu acho ndobva kuti foni bva kuti kiki acho ndobva kuti ulipi baby iyo bva kuti baby waisa mata uyu acho ndobva isa matams 5 andisi iyo bva kuti kiki 20 andisi what kiki 20 acho ndobva kuti iyo bva kuti here 20 ukati fona ndobva kuti futi fona acho ndobva kuti 20 minutes iyo bva kuti 20 acho ndobva kuti bo wadii iyo bva kuti bo vanyo acho ndobva nyora love that we cannot have is the one that lasts the longest, has the deepest and feels the strongest. Makamuchizwa chiri mwana mwe. And the love that we cannot have is the one that lasts the longest, has the deepest and feels the strongest. But high, the ashton, I will paper baby. Baby varati high. Ashton vakanda mama heart 5. Baby varakanda my lips 5. Ashton vat love. Vakanda my lips 5. Vati phona, we vati kiki. Ashton vati kiki. Kadu vati phona, vati matam vati love. We got kiki wadi kiki baby. Kiki bob baby. Phona iwe baba phona. We know vati phona really for $5. We vat matams matatu clean. Just phona. Iye mkazi vati phona. Ashton vati 5. Mkazi vati 3 matams matatu nga. Saka mulu mamsadana nisi. Mambo lokuthula. Anjeyinza mulu. Ndikakwanisa kuti nchitike ndisara ebese muna mati ikwanise kufupisa. Ndikwanise ukubata semabatira matache kamisiki. Murume wangu ndakauti anga asifumba. Anga pamapa. Murume wakaita advantage nekuti ndakamukumbira kuti ndisikumbire sendo airtime kune murume wangu. Sama sendo akaita airtime ndo pakati kwazi inogona kuramba. Kana inogona kuita. Asi dai masiya chini nhamba. Kutoti kana ikaita kana kuti ikaramba ndogona kudini kurifamba. Apedza ipapo ndobva atanga apedza yazvazi yaenda message yaita airtime achipedza kuti avatanga kuti mamessage ndiyo mamessage vana musira kumibheki uri kuti chinyi iwewe ngazvizvo nditaura izvozvo vamwe wakambondinyeperwa waiti wakangwara ndazona namba dzako zvandikutaura aiwa ndomatangira what's the meaning of 5 malips? That 5 malips was the sign. You kutumira munhu 5 malips. Ukatumira munhu 5 malips zviurewei? Mambutatuza mutapo ngatau. Izwa. Atitedzwa bora. Ukatumira munhu 5 mahatsi zviurewei? Rotudanana. Rotudanana. Saka iwe kana kutumira munhu 5 mahatsi ndokubvunza kudana naye ruta kudana naye airtime. What do you say? Andani naye munhu andandadana naye kamambuka. Ndandakapisa mwana. Saka chakwako chida kwari chii? Hapana chendada kwa dandaida kudana naye kamambuka. Ndandafutanga kumashure. Murume wangu asuziya. Amene pakutanga ese murume wangu ese unawo machat ese. Naye kusirwa airtime. Andiri kumunyepera murume wangu ari papo.
Masabu chekutanga esa ete nokupedzisira ma message hiyo kuza wala isonyale na hii ndio yenyewe message ndio yenyewe sasa unajua message ni mmoja ndani chakati ndi mungerere ma message akatanga ndai ndikapfuura pa road kwenda kumashopu akandiona andidadzira ashitani pana ubva mashopu ndigiro chini iwe uye neti ndoka ndakira kumashopu ndakasvika kumashopu ndoka ndazvitanga ndakudzoka ndakupfuura vakabuya nedhiringi rangu vanasina kuya nedhiringi rangu kusasataure neni ndoba ndadai ndoba ndaenda kumashopu ndagara svika kumashopu vatanga kumbira chini mari ndikati ndipo chini $4 ndikafirisa chini gasira vatati handina chiniba eza handina chiniba mari dai ndadini tatombomira kana kuti mazuva nange iri ndovatati yenga yasati ndiyakatanga ndiri kubasa mapiso ekataisi vaisa message yekuti anga masei akubasa ndisina ndatokusha ndasina mameseji papa vati fona mandafona ndatovati ndikazwazodini adini chini ndata ndichazokudza ndapedza chini asi mbokuudza sho ndakaenda takavata mvura takavata disturba nemvura atadzokera ndofunga na 13:3 ndadotendomvura ndopaakafona wazodini ngata yezvi ndichiri ndiri kumba ndichakuudza kuti chini tosangana wazodini nyaya yechini yemari angada mari kazodofirisa chini andati ndichadi ndichakuudza ndafi yezvi ndiri kudhirumba mara vandadokatasa vandadzokera kumba bandadini ndisitopedza kugeza ndatofonera nechini neplay yekubhora taona motero dini yakuye otorwa pano pacharari nangoti auraiti ngafini ndamsimuka nasimuka kuda ndagumhani ndopaakafunda futi wapi ndamberi kare kasi nii ndichiri kumba ndopaakabhadi ngasimuka kuendepi ndokwana mai kunozva majoji namaza ndobhadi achitifona ndikati iyo chiripi ndikati ndakudzikisira ndawo makama ndadini ndasvika ndasangana naye takapfudzana ngoti kumberi kwedu kwakubva chini kwai tobva tapfudzana naye mandatokwira chini kampani kankwidzi ndakakwira ndikabva ndatodareki after now murume wake anga nemukomana angainaye vari nechekumatsatsaso mwakanga ainaye anozikudzikariri ndobva nditi ashton uri kuenderi naunotambirika aratambira chii kukipi ndopakabva pabuda murume wake achimhara andibata chii apehemba andoedza ndondisa mavhiri anajamuka ndopakanisa chivaidi zvitatu aronza chechipiri ndopandakachibhuroka chechipiri ndopandakachibhuroka chivaidi chetu chechamei chisave kumeso andachibhuroka umwe wacho uyamukumana andane bhatango chifamba chisadaro chinitaurira nemunenzi akati mune zvakanaka ndopakachifonera aisiyo nyaya ukazwa munhu akutoti ndakaiginowamu tasangana nevanhu vataiginowa zvapfuudzazi ngozvikwakurupawa kana unenge wakumbira $4 chinotadza kuti umutamidze $4 uende kwari kuenda chekuti ungodotazi kurupa wanhu kandi muiginowe wangori muiginowe rei wangori muiginowe rei weda hama kana zvino hama chaona umuiginowa chii weda ihama kana dhasi hama munhu atikumbira $4 umba $4 ukwenda mukuenda chekuti umboti wewe ndirimbomire kukupa kuti umboti wakusika zviwanita mabhuru kufudzana pane vanhu muzoti vanhu vapfuura kuseri mudzoka moita regroup zviurakidze izvo zviurakidza kuti nezvamamuda kuita zvisingandikani nevanhu ini chamamuda kuita chasisingandikani nevanhu chii kudanana nemukadzi wemunhu munhu icho maamuri kuita because iwe oraiti kana wakumbiwa $4 wangori muigino ere wamuona
Ngati akukumbira $4 matosangana nemunhu akukumbira $5 wopoti ngatimbotsanzane iwe chimboita ndimboiti kubva wanu chakasingadi kuonekana vanhu chii chamamuda kuita imi chinonyadzisa wozwa unotohwandisa kuchinhu kunowanuka chinhu chakashata chamamuda kuita chinhu chakashata ureti urudisasa nemukadzi wemunhu ndokupa 50 iwe uti 20 uti 24 uti 5 yenge iriye ndegasi ndati ma50 waungota ndegasi iwo chidii iwo chipopera kero vaingopopera kero wangopopera chii iye iwanisa pachii wanisa pachii wataura iwo kuti chinhu wani pamakaita mari nemukadzi uyu yanga iri nyaya yegasi $4 ndozvataura iwo wati wakakumbiwa nemukadzi uyu $4 chete yegasi asi mumafoni mamutongoza nenyaya dzema50 ma20 ma5 ma10 anga yeye yava makomunikita mufoni Fona mswesana takati safe tata anga safe nikai ili tayari kwa mfoni hapa shaka $4 zemagasi makisi 5 ayotumira munhu angari pato mbidzimu yekubhadhara $4 zegasi makisi 5 awangotumira mukadzi wemunhu mapikicha emalips 5 anditi zvine ringi yei negasi apa nandauyezoetiya mari yangu apa ndampa mari yangu wangakuedza kuti mari yako ikasaende mahara isaende mahara kuti usaende mahara wakodaudisi kurarama wakodaurara naye saka unoona nenga kuswirira naye wangotoripa aya meaning mamadi tatauya saka kana mautoita komzi kuti tichitosangana ngatimbofuddzane it means magara manini saka nyaya inapa ndiri reversing rupa mudana nemukadzi wemunhu zvese tapedza nguva idzi mudana nemba kutotipedzera nguva it's unfortunate kana wanga usati waya zviro kuti wabatwa usati waya zviro ndiyo the unfortunate part why are you so easy nekupa rudo kumunhu asiri uno why uchirerukirwa nekutaura mawedzi erudo kumurume asiri wako mapinduriro andakaita ka murume wangu akambosangana nedambudziko romumashure asi rekungoti atora mukadzi obva atorwa nemaboyfriend saka ini murume wangu paka ndakamutaura akati pindura nemapinduro emudini amuri kuita sezvo anga akafonera ishe akati mukadzi wangu dai nemunhu wadai kana murume wako ali akautipindura rezvima mukupindura handika akazoenderei kurikota kwasabvuna ichi kana akaruziyadirira saka pepose yake kutipindura nai yakaita kuti kana zvazoguma zvogumira pa kana zvaguma angada zvizodii kana zvaguma angada zvizodii mapindurano then what mamboicheka inini ndizwa mukadzi mbuya tipana rombopindura taureti panawa neshukuru kuendera watombadhara nerwira zaitiri kuona imadhuze saindi pabibhanzi pana munhu ndapasaiti vake inini panyaya vanhutua vanoti waidanana wairefamedisapoti wai mudzimai wemunhu achirerukirwa kusendera murume asiri wake kukumbira meseji yerudo achikumbira mari aikumbira achidaro kumbirani ende tikadzoka futi kumurume iye murume akati iwewe ramba uchimutekisira mameseji ekuti unomuda zvaakunge murume ari kumaketesa mukadzi handizivi ipapapo kuti mabenefishari acho angada kuzobva papo
ende mai maonya zvawakanga wachiona kuti uyu ari kumukumbira mari mbuya wacho nasekuru wacho vatwa mudzimai wacho uyu achitoni une mukadzi waida akaenda kotaurira mbuya wacho kuti ndozvikuitira achitoni sei asina kuenda kokotanga kotaurira waridzi wemukomana kuti ndozviri kuita mwana muno wogadzirisana iwo pache zvawo asi maonero angu enyaya vanhu vanodana Sorry, mama. Dai. Kuti mukadzi wemunhu unorerekirwa sei kukumbira murume wemunhu asi wani pamurume wakatanga kukumbira munhu wakatowanda vamwe vachotadza kuya nekutokundikana nekutouya so waida kuya kuti atati anogara achikumbira munhu mari akaona munhu vatoti vachi nditengere dringi nditengere mabhisiketi inogara uchikumbira murume wemunhu mari zvinochita uzoenda nepa ndiye kudzidza navakwadi ndiye murume uyu. No, it's okay. Tingapedza chi. Tingapedza. Shamwari ma-message ari kune chi zveshe zviri. They are not free. It's unfortunate. Kutombotsa toyabota pamwe. Because kaiteke nyika nekusenderana mapictures emalipsi emahati echi zvekuti kuti muitaura kuti mamusati mahana bota akunyepa. Chisepe chamami nacho pafoni apa. Chisepe chamami nacho pafoni apa. Nekutonzvenga vanhu vangoda kuita kutonzvenga vanhu kuti ngasataura tese patikudzana nevanhu iyoyo itori isaini yekuti bambo makaya bota. Taura mai. nyaya yevanhu vaitodana pakudanana kwaita vanhu apa udini chinoitika ndechekuti mai avo vanenge vagara vakachishora murume wavo because hapana nguva wabva kupopotedzana vachiti handina basa nazvo ari kupopotedzana wanetsana mazuva apera nabasa nazvo mapoto vachidaidzira nyaya dzemapoto saka ndofunga itorerutsa murume wavo kuti kana dai ndikatobatwa nemukomana uyu zvinozongoenda kunyaya ndichiti mapoto havana nguva vazvidaidzira muvhileji zvinogara manharaunda amwe Mambo ndobvunza pekuti ari kuti taidana dai ndaidanana naye ka mameseji ari mufoni memurume wangu ndaizomuisira here kana ndaidanana nemunhu uyu mameseji aindisa ndaimufuadhira munhu Whether ndiwe watumira kana kuti handiwe watumira, that's not the issue. The issue ndekuti ndiwe wakakumbira uyu ari kutaura kuti ndiwe wakandikumbira mari iwe uchidzosera akakutumira mahati message iwe mutumira wamahati because apo we're not talking about one day. This is not one day. Mamessage ase one day. Utadza kuenda kutsime nekusendera murume umwe munhu mamessage angatanga ndina pakuti pandipe ndobvunza ndiye ningakurama muramba mashauramba kana watangwa unoramba kana uri munhu ndakaramba kana utati hatsanangora munhu ana iwe tiri varume isu unozwa tiri varume isu musikana asikakudi murume unotora murume atodzoki kaita rakata anenge atoona masaidzi kutakuti ndingatraya ndikadii hazviiti ende mukadzi wemunhu unonyengwa nevaeksheni anenge asvikira kubenzi wake murume mukadzi uyatoti hanzi murume wangu akamboitiwa futi last time handitya but murume uyu anofanira kunge achidya nazvo because last time yacho vakapombera munhu okuti mukadzi wake hatauri mushona yedu muportuguese achibva atangotaipira mumwe murume mameseji wachibva atisvika podi pakudorambanaa because anenge adoramba mukadzi wake achibva achitsvakira munhu mhosva saka pabva daidzoti hanzi iwo achitonoda ini ndakadaidzoti achitona ari kutsvimba mukadzi wangu ndozvandakafanira kuti basa chibva ndabvunza kuti waona sei achibva ndaona kwamutuka nditi pandati saka zvinoine ndo zvandakamupindura then ndazouya kunoka kobva azoti achitona ari panomukadzi wacho then iye naye wacho manje kobva achizoti imanje ikoko komacho ndinoenda kunoripa mari yona ida kushandisa kumukando ndo zvakandipindura izvo nazvo
iye wacho chibva ndati okay tozongona tasangana kumberi koko saka mukadzi uyu nemurume uyu wanodya nazvo murume anodya nevakadzi wake ari kutambisa mukadzi fulani kuti wapiwe ichi wapihwe mari uchitobabatsira naye. But inini manje my question ndekuti fish ikaiswa bait mumvura ikasiya haibatwi nechinhu nechiredzo asi ikadya inobatwa. Saka kana yabatwa nechiredzo haisi mhosva yemunhu aisa bait pamvura, imhosva yemunhu adya chibait. Anoona kuti nyaya mukadzi wemunhu akavaira kuvhurira tauro kudai handiti uri munhu asingazvidi mwari wendibatsire medzo yanyanya wopfuura udi wene woti mukadzi wemunhu obva yakokuti tauro yalala tauro handiti iwobva wavhurawo zipi yako bva kuti halala imi masakana mapenzi mangani masakana mapenzi mangani akamusaizvudzoka ndo pane poindi yangu kuti iwewe kana uri benzi handiti ubenzi hwako hunooneka nemabasa ani because uyu kuona zvinoa pandaona kuti this thing yes is a project inokwanisa kunge iri a project handizvirani asi isu tiri kuti no zvataurika nezvekutaurika mufoni nezvisiri mufoni zvakaitika ndo zvinotorakidza kuti pane chii pane rudo. Tiri kuti isusu munhu anofanira kuziva ivhu kuti mwana wembeva anodini aifanira kuziva pakati pavo kuti uyu munhu uyu anotisira pamezi nechii ibenzi handiti ndiani because iwe mukadzi wako chaiche unomutengera kokura kangani pawiki iwewe mukadzi wako unomutengera kokura kangani pawiki orakaini pamwedzi chaipo unomutengera kokura kogasi unomufirira asi wakutofirira rewa kana newe zvikupambura zvikupapurazakaenda sei unofiniswa gasi nemukadzi womwe murume kufiniswa gasi reumwe kuimba neumwe mukadzi womwe murume iwewe wako uri mugomo kunya rutombo kutsvaga huni wako mukadzi auni akatombo kunzvengana nemaruva mbiri atsvaga huni wotengera mukadzi womwe munhu kuti agare asikairi kuhuni mahara satambereswa satambereswa kutenda utenzi kugwashamwa vanena msao kada kuti nikoramba ndikofamba takapira ukutimika musoro murume wacho wakandidifona ndofuna kumapasisi ndakafona achirekodha ndopandakabvunza kuti orit iyo zvorida mari murume wako anombokupoere mari murume wacho ndiyo yacho mari yaakarekodha akatipazira mari ndishoti hapana kuimukitsa rekodhi yacho audio kwapo kwayo kana kusaokwa hazvina nebasa. Zvine basa ndezvokuti kana iri tsepi wakanopinda muchii iwewe dai ungari munhu wanotembeka unodai wakaziva kuti apa ndinonyura wakasiyana nechii wozokwana mukadzi wemunhu achiramba achikufonera uchitomuentertaina ndichamboenda kubhora mukadzi wemunhu right ndayakutaura ndichamwana ita imedzini kubhora chambomhanya kubhora wapi right haatapedza manje taakupfeka matakuona mashutazi
wapi manje rai takupinda motikari takudzoka manje wapi rai takusvika pamashoko wapi munhu wausina interest naye munhu wausina basa naye wako mukadzi yake nochechi nomumfonera zvakudzokerera kuti kuchechi aenda kuchechi mukadzi wako sunga pamu udidi iwewo bambo ukaita basa rekutengesa wakadzi hazviri kukunakirwa mukadzi wako vakamboenda akaenda nevhi akaenda sei vakamboita nechikombo ndakapasabhuku ndakatoendesa nyaya kuna sabhuku nyaya yangu yakafeira pakuti mukadzi wangu anga ari mozambique sabhuku akati handikuendesi kumba nechikomba kwezi ndikaendesa chikomba ichi kuseri mozambique chikabatwa chikarohwa ndine mhosva ndakatoisa mumaoko masabhuku izvo vakamubata nechikombo kwawadii ndakaendesa kwasabhuku handisizva sabhuku iwe mumba mako wakadini nemukadzi wako pandakaenda pawakamubata nechikombo ndakaendesa kwasabhuku kuti agare pasabhuku kuti sabhuku akwanise kutitonga watonga wapedza sabhuku wakatini sabhuku haana kutotonga pa because akati kuti titonge nyaya enda kuna anatezvara pandipatsamba pandaenda kuna anatezvara anatezvara akati hatiuyi kumba kwasabhuku kuratidza chikomba pamba pasabhuku izvozvi nhasi unoanatezvara vari kuti anatezvara ndakatumoyo kuna anatezvara ndati nhasi vanatezvara vari kuhere anatezvara havana kuuya sei vasina kuuya vati takabatikana takabatikana asi ndokwaatobva ndiko nhasi nizora nhasi because akatoenda iko ndichiti muuye mese nanatezvara atobva takatosiyana okay izwa pamusoro mangu ini ndiri pawo Stephen Das ndiri neighbor ndakukokana nekutaura mukomana nemukadzi wake kutanga mukadzi wekutanga ichirano waitamba nemukadzi vakatouya kumba kwangu ini otooneka ndazvitadza zvamaono because akaita mari kubvaita rakumandisa hadzoki mari yacho hapi akatora mpiri nharaunda inobuda panze achiponda mukadzi nyato ndavati nechikomba itsvekevakatrepa mukomana uya wakati kutrepa nemukadzi yena kuti ava nokubata because zvadaro adaro foni ndo pakazvakadzi kutambamba ndini ndakwenda then akati watona basa panext time ndikabvaringa kwabvatinda nemwe murume nokandii magwerera apasina pachare vakamuponda futi anoona ndeichi futi tiri kuona futi kuti vanenge vanogadzira zviro zvavo nemukadzi wavo kuti maybe zvine benefit because paripoti yavo kuna chinasa bhuku vakati inini mukadzi wekutanga handina chindakaona apa sanyanga ndachiende mberi because ndafana kuona benefit pamukadzi wangu wekutanga ini because ndova nebvunzo wako kuti kana muchisi mimi basa ravo rekusota zvinhu kuva nemari asi pakamboitira kutanga chinhu zvakamboita hana chakawanda saka then how can it be a business it cannot be a business because from the first nyika hapana chakawanda dai muntu ati patini baba pekutanga pane chakawanda ndaitira business and dai usina kutouya because mukadzi dai kunozika not kuti zvezvo rakambopota mitoro and uyu hake uyu whether uyu uitrep kana isiri trep uyu nemukadzi wamboudana saka isusu manje zvatoita vanhu mukadzi iwo kuti uzoregere matriki ako iyo hapo ndokana simaita ari mai sungai mukadzi wacho ari
mukadzi yomira uko iwe umira pakati apo iweyo enda pakatorwa iwe uchimira pakati vayo iwe umira iwe kuenda ukazokadzi varume wako vari kutora iwe wako wani ugamisa pakati pevake vari kutora hazvidi don't encourage this. Especially time yatiri nayo. Kana mukadzi waunoti mama shanda. Shanda uite mari. Murume kana unozvimuneza shanda unoratidze kana unozvi mukadzi uchazvikwanisa dzikaita ndamba naye zvakanaka. Hamuramba nekudaro. Mukahurirana munourayana mahara. Munourayana chi Saidi mai musapa mai ya mbetu by end of February. Mimi musapa mai a mbetu by end of February. Muiti freedom kutara ngomake izvozvo zvamajipita. Kutumira mumwe mukadzi moyo kana nyange motikari chaiwa vafarisa unoti ipe moyo kuratidza that's the heartbeat yemota anditi iwe uenda kutamba nemoyo iwo karikogare kuti kaikai usatambe nemoyo wangu usatambe nemoyo wangu unoita sei ati iwe utora moyo iwo kuupa umwe murume iwe uri mukadzi wemumwe kutumira kurwabata foni kokutumira mahatsi moyo kutumira murume umwe wako wakambomutumira mombe 2 by end of February kune mukadzi imi bambo hamuiti chiramu nemukadzi asiri wedu gweja nyimwawo ukaona polisi dog unofanira kutoziva pane mupurisa padhuze ndosaidzi polisi dog haimboiti polisi dog isina mupurisa padhuze tidese nyaya yamuchiri ndekuti waita vake kuti hakunozoyabobota and I sympathize with you kuti munhu dzakungoenda mahara Andrew mopa mombe murume mombe 3 end of war 2 dzofana dzabhadhara pa end of February March mbadhara March ukashaya mombe 350 mombe ichi by end of February pasina chiuri pamberi nekugutsikana nevakadzi vedu pamberi nekugutsikana nevarume vedu murume asiri wako hasi wako mukadzi asiri wako hasi wako kugutsikana nemukadzi wako izvi ndazviitira kuti imi mai kana muine tsiki yamunoita nemurume wenyu is pay back time ndimi makubhadhara titeze hazvichamiri mazuva ano kuda ndichibasa ndoda kuprotekta vanhu vanomire zvakanaka vanhu vasafe nezvisina basa kana musikatodambuya mune right yekuti murume wenyu mazuva ano kusvika makuti ari right ngaapfeke condom for your safety it's important musaura wede nyaya dziva ende nyaya hadzikuendesa kudenga mabasa ako ndo anokuendesa kudenga kana kuda kuti bambo ndingamuti pfeka unozoti sei wakuti pfeka ngaapfeke because mabasa ake akashata haungafini izvo munhu anorarama ndisaita mari iwe wodzoka kuma kuti pinda wakadaro iwewe chamwari chengetedza mukadzi wako
siyana nechihure. Kana waita mari enda kumba, mari yako ngaichiri mukadzi wako. Unozwa sei wakamira pamberi apa nyika yese izoti mukadzi wako kukumbira kokora. Kunyengerwa kokora. Saka what is the problem? Murume mukadzi kufumbira umwe murume kuti ndi $4 egasi. Chero mungamubvunza kuti andimupe mari yekuti Saka iri kuendera mari. dai wanda kuti ndaora mari ndobva ndaenda isina kuuya nayo anondipa mari pambacho pambacho ndoti mutuma mari ndinoona ishenyaya iri kunena ndakaiwana nditoa kumbira kubvunza aiwa ndoa kumbira kubvunza handikumbiri asi nyaya iripoka ndakaenda kwasaba akabvunzwa nyaya yake munhu akadai hapana chakakwanisa kutaura waitotsveruka kutaura akabvunzwa hama dzako dziripi akati handina hama murume wangu akasatsvaga nhambe dzamaifari akabata mberi naindosati auya pakati kwazini handina hama tiuta namefari amwe zvinonadautaura Oni ndakubvunza mameseji asina meseji akati ndiani kandiwe. Sazonotaura zvisa zvisina basa rese. Dzikama gutsikana nezviripo. Kana usina hauna. Kana zviripo zviripo. Usatsvage tunhu using an orthodox means. You can't be going around tricking men. Kuti mwana kutenga huku nemari. Inokunakira kana sadza racho. Ini ndonakirwa ndisadza rindikuzwa kuti mai vangu rabhadharwa ndimai ngemusana. Sadza rinouya munomu kana chikeri yandouya munomu iri zauti yamai yemusana. Kutoyesa kuti mai mabika zvakanaka zvavanda sadza. Kousvika pambasa ndipei sadza. Rauzwa kuti mai wasukutika musana kuti huku ibude. Nemachipiro zvaita mazuva madhora 14. Kuti azotenge huku aringa ara zvakangani. Kuti azosise mari yehuku $8 anenge ara rwakangani. Ka5 kuti atenge huku worarwa kuti ka5 kuti atenge bhotoro remafuta 2 liters. Kuti mukadzi wemunhu ukatorana muti 50 iyo dai vakana 40 yei anyway chedai ukana chihule kana kutaura chachipa pamona chinhu chachipa means that thing has become useless. Zvazvo zvekudhara kuti azihune chitendesa mwana chikoro mazuva ano hakuna iwe ndio unopera mari yechikuru fees unoramba uri maarias unopira mahara iwo wako wauraya murume waenda kuraya girlfriend yake zvafana neipo baba uyu atora chirwere mumandisa auya akupa iwe wochitora wopawo uyu wotora woenda kupa mukadzi wako pafanwa ngani asi vanhu vese varawa nemunhu chii sadaro vanodaro netsika yakashata gutsikana hai akakutaura musaka mwako ukura munofa ndeni kuti mukadzi unonyengerwa maputi etense kunyengerwa katori nemaputi edhora unodzikisira hunhu muhunhu unoshaya bhani indokana uchiita palavhu dzekuti tikasangana nonatauri tese aisi lavhu masichupe mukadzi wemunhu unosaka nemurume wemunhu uri ngatisataure nevanhu tozoti ai what is that kuigiridza chiwi chekupanya musha. No, it's not right. Ngatisiyane nazvo mwana wechidiki wakadzi wechidiki ngatirespektei dzimba dziri dzatiri
ngatichengetedzei dzimba dzivi dzatiri, tochengetedza vana vedu, tochengetedza pautano hwedu pachezvedu. Chitete mama. Imi bambo kana menda mandisa. Pekei makondo, mazuva nemumaturi hambushai kondo. Pekai makondo kana menda mandisa kwenu. Ungavota kuti mnanifirisa ndiye kutambira mandisa. Wobva hako kuno kuzibva kwako kundosvika kuti guduru kunyura chaiko muko. Wonda munera pana. Ubva kwataurisa ari sikora kuti unakadzoyero. Changamirishwa kwako inenge ndokumandisa. Kumandisa wayo. Siyana tati siyana na chimboita zvichi zvemhuri yako. Tai zvinoitisa mari. Genuine money. Nona zvamuita bari. Iwo unobvazo asi unotoka zva panoka zva flasha tubari. Unomboita basa repi? Saka tumapisi ekiwo ndokushupikira ndokuenda mapisi ekwaita. Mari yacho yese ndekuti ende kuchengeta vana kumba. Uende kufisa gasi romumwe. Unowana ungani? Shirasira misango. Well, it's okay. And it took it as a but not only the end of April, the end of March. The assistant agents who is at the market. Next case.